Production. Party and spook party. I am a man aka Suka, the jump on the booker, representing for Bingo Village Studios to the maximum fullest. Yeah. Anotonga mumoyo mangu ndianoponga kana mumba mangu iwe animuziye ndwenale aninapiye kana ninae anonipengeza asikunipengeza Nova round over man come on, you see my MB nobody good in every such. Kachendi one in the Kajaga one is Andaga one is Andaga Masimba, pandino famba, oh, zino irema, jibo manu firinga, life young, manu firinga, life young, jibo manu firinga, life young, zino irema, jibo manu firinga, life young, manu firinga, life young, jibo manu firinga, life young, asinya meme, baga wana manoshu, wadai wana waujimwe waine mufaro, kutogara wakasu, watiso zwiri kadai maripano Dota mai magabereka zvino yangu wae kuti ndimbo kufatai Na kushingane kufaiza ndoda mfare amai ndiko dadisai Dota mai magabereka zvino yangu wae kuti ndimbo kufatai Na kushingane kufaiza ndoda mfare amai ndiko dadisai Kune vanodzikisira vamwe havadi kuti tishande vanoda kuti tistroke tisafambe Namwe vakandidira petu ndinoibatidzisa moto handiti matoidira muchoto chero machisa anobatidziswa moto hatidi zvekusaizana bodo kundekatidza moto sandoubatidzisa moto handiti matoidira muchoto ndiri gwenya rinobatidziswa moto bosi bingu boseti ngoro waifoto ndinongozama kumafaita semusungo wakansunga nawo wakataita pamwe vanonyepa kundifarira asi ndinoziva ku havanifarire musanditore kana ndanyura naye imi musandinyurure akanaka mwana uyo ingirosi mwana uyo paanofamba mwana uyo vese vanocheuka mwana uyo akanaka mwana uyo ingirosi mwana uyo paanofamba mwana uyo vese vanocheuka mwana uyo ndiyapawadira kana ndakushedza rudo neni yauna weda kundipedza mangwana ndiwe unovhiringidza rudo kunzisisana kwete kumanikidza kuitiswa nevebhebhandi chatano ndaneta bebi kupretenda kuvapo uchindiruma sekonzo uchifuridzira ndaikuona zvangu bati ndainyararira kuitiswa nevebhebhandi chatano ndaneta bebi kupretenda kuvapo uchindiruma sekonzo uchifuridzira ndaikuona zvangu bati ndainyararira ndaituucha chinja mavulavala kadanzi kanotambwa kane majara mavulavala
chanu chasara chete kunobudira America, America, America. Muriza mururu nemurizo pandoshika, ndoshika, ndoshika. Chasara chete kunobudira America, America, America. Muriza mururu nemurizo pandoshika, ndoshika, ndoshika. Ndishanusia borosia pawarusa ligirino sandire mafusa wakazvigona sei vondibvunza apunyaira ashamisotsi toti nyangwe vatitsike konzi pachotogadzaishamba kotsi ndiri mukundi nekupura handikwatendoapunyaira ashamisotsi toti nyangwe vatitsike konzi pachotogadzaishamba kotsi ndiri mukundi nekupura handikwatendosi ishwangu Jehova pindirai baba mukasadaro zvatakwa ndoparara ari kurondwa ndini ari kutsomwa ndini ari kutadzirwa ndini imi musaite yoyo ari kurondwa ndini ari kutsomwa ndini ari kutadzirwa ndini imi musaite yoyo nekutoti ndakatoba wobhikita ndichidhiswa futi nanapita ine ndiri paleve kumusoro mamero ese vanoshandisa chitororo vachitonditi mbavha gororo mwari baba dai mangoturo mutoro ine ndiri paleve kumusoro mamero ese vanoshandisa chitororo vachitonditi mbavha gororo mwari baba dai mangoturo mutoro vatitumira musisi vamwe vaida kuyondibinza bhizi vamwe vaitoda vanike kudawo nezuva asi mwari ndimi ariperesa tiragoha chandisingazode kufa ndichisorwa mumadzinza zvakawanda zvinoitika vamwe vedu vakafa vachipondwa ariperesa tiragoha chandisingazode kufa ndichisorwa mumadzinza zvakawanda zvinoitika vamwe vedu vakafa magandikoshera eni bazondikoshera mundionera mukatorora nini kumbirai zvamunenge madaka mukati munoda munhu ndokupai zvamunenge madaka kumbirai zvamunenge madaka mukati kari ndokupai zvamunenge madaka asi zvinondirwadza mumwoyo mangu kuona zvinogonekwa nevamwe vangu saka ndati ndinobata bhosi bingu zvimwe vangapindure mubvunzo wangu chipo here kana ishungu chinodikana pakuronga upenyu vanondibvunza mai vangu sei muchikundika zvinogonekwa nevamwe venyu chipo here kana ishungu chinodikana pakuronga upenyu vanondibvunza mai vangu sei muchikundika zvinogonekwa nevamwe venyu takabva kare Alright, we say snapback mabingo chiringa zuva ngetani nechidembo snapback mabingo chiringa zuva ngetani nechidembo ajo 16 bingu ajo 16 yes ukangodaro chete ndoisa chidindo well inini ndinonzi sekuru vamako aka Mr. Uno ndiri kurepresenta bingu bingu village studios Unspookpartide, INSM man aka Suka, that jump on the booker, representing for Bingo Village Studios to the maximum fullest. Yeah.